musi wechinaka takabata kanhorondo yaEffat Mujuru hatina kuipedza. Nhasi topfuurira mberi nayo kaya mukoma Effat Mujuru, sekuru Effat Mujuru anga ari mukwenyu wembira, ari mudzidzisi zvakare, mudzidzisi wembira dzacho idzodzo. Sekuru Effat Mujuru vakatisiya musi wa 6 October 2001. Mvura yemugodhi inonhuhwa yakanyikwa dhongi naBhereni. Mazita acho manje Bhereni. Muriko yana Bhereni. Right. Aishaura pandimi saka Thomas Wadhara sekuru Gorham vachifamba mumwechete kana sekuru Effat Mujuru. Makare kare
ndozoti dzakafanana nedzi kama mudhara mapira vana ana mudhara chinake ndo dzavo manje dzika vantu vanyatsonzwa kukomborerwa chanzanza aiwa apa kama kana kasha vanobva vatanga kutoigumira pasi takanzwa kukura kwaifati Mujuru nekutanga kupinda mumagitare kwese kama atikazvinzwa nemabasa ake kutomboenda kwakaita kumhiri kwemakungwa atakazvinzwa sondo rapfuura ndiri kama right nhasi uno ndikaipana patange kunzwa isisu kama munyaya dzewanano yake ndosedza ni sekuru komboni vandakanokurukura nawo ndashanya kuenda kudevedzoko kama kwarusape vazhinji vanoshedzera kuti aiwa iwewe kana uchitaura program yezvemimhanzi unodire kuva involved kunyaya dzemhuri ndinoita involved nekuda kunyaya dzemhuri nekuti chirongwa ichi hachisingonangana chete nevaimbi nesuwo tisiri vaimbi tine zvatokwanisa kudzidzawo ipapa tinenge chitodzidzawo ipapa saka musade kuti ndikunyanya kuita kunyanya kutiza kumimhanzi kuenda kwaini ndinosanganisa zvese kumimhanzi nekumhuri kwacho ene ndichitanga kutokubvunza ndichitanga kuita interview noendotanga kutokubvunza kuti unoda here tisaura nezvemhuri dzenyu vese vandotaura navo panapa ndonatanga tovabvunza voti aiwa hazvina mhosva nekuda kuti tida kudzidzawo sisu ndo vanhu vacho atinenge takwanisa kuwanikidza ivavo iwo wacho uri kushora uri kumateresi ikoko hatikwanise kukubata kuti ndikudzere zvako saka regai vanoda titaure navo nditika sarwadziwe ende chirongwa tinobvunza vanhu vakava nechekuita nemunhu iyeyo mhuri dzake shamwari dzake nevaaishandidzana navo right regai panapa ndimbobvunza inini kasekuru komboni vombotitsanangurira nezvewanano yasekuru Mujuru. ndoti Murora ari wainzi mai Cecilia ari mwana wekwaHwenje wekwaKamutandu aibva kupi kunonzi kwaKamutandu muno mudevedzo muno pedyo nesu ndo paakatora mudzimai iyeyo akabereka mwana anoti Cecilia, James, Sereven, Eliza ndo vana vaakabereka ivavo wasikana wairi wakomana wairi right imbotondedzera sekuru kuti wanano yacho zvakatanga sei taifudza mombe munonzi Mudora ndo mawakasangana vaonana kudaro vanhu vakabva vangowirirana saka semukomana inga akuti achienda kutaundi achidzoka aiwa wakabva wangowirirana ndokubva watoroorana ndokuita mhuri yavo saka amai vakura vakazotakurwa here kuenda navo kutaundi amai avo vakazotakurwa kwakuendawo kutaundi vanga kugara kuri kutaundi kuGlenview ndo wakaita imba yekuGlenview imba iri kweko zvinezvi kwezvozvizvi vakaita muchato here vakaita muchato saka kureva kuti imba yaiva nemuchato nemudzimai mukuru amai vaJames right panguva idzodzo anga achiri kushanda kupi aingokufamba neachiti aiti kuLiver Brothers ari kuLiver Brothers omboenda kuCollege of Music uyo from College of Music uyo abva amboyambuka achingosanganisa zvakadaro saka zvakazosiyana siyana mai James uyu mukomana anenge akagara nguva refu ari kumhiri kumakungwa nguva refu yakareba sechi sekuru anenge akaita ndizveufungidzira handichazozivi inenge gore here ari ikoko asina mbobvira adzoka munozova zvemumba asi purazi mumba memuroora nemwana
hatingazivi kuti chawakazonetsana mupamuchi, asi takazongonzwa kutaura kuti aiwa ini muroora wenyu handichadi. Ana sekuru ndimi mai vepo, ndimi ana baba. Hamuna kubvunza kuti ko zvii zvakanetsa? Murume akati mukadzi akufamba akuhura, saka ina handichadi. Anga ane umbowo here kana kuti zvazvi zvekungonza zvemakwai? Ndezveumbowo zvemumamisha. Zvemumamisha. Hanzi zvaitikira chi mukadzi aifambira kupi? Kuno kumusha here kana kuti kudhorobha? Kumusha kuno. Asi imimi ndimai mugere kumumusha ka muchiona kamuroora wenyu, imimi maiona zvanga zviri sei? Isu taingoti munhu agere zvakanakisa, tisingazivi kuti ari kufamba. Asi imimi mune zvamakaonawo here? Aiwa. Pamuroora? Aiwa. Hapana zvamakaona? Aiwa, kutaura chokwadi kwakanaka. Hapana chatakaona pamuroora kuti amuroora ari kufamba. Aiwa. Asi makazongonzwawo iye muridzi? Muridzi kuti anga azvitorei? Abvako Yugoslavia. Ya. Ndobva akazvonyongana nemudzimai. Amai havana kupikisa here kuti inini mhosva yandiri kupomerwa ndizive? Vakapikisana. Vakapikisana zvikati handizive mhosva yaari kuda izvi. Semumba vanhu munongozvizivawo. Ndopakenga akuridza vachiridza vachienda akutora vamwe vakadzi ava vachiita mabhendi aya. Munongozva wakati ana munhu waye uchiunganirwa nevakadzi ndopaakaona ndepane mukadzi ari kumba kwacho nhasi, iwe kuchiwesho. Ndiye wakazowana akamutorera pabasa iroro? Akamutorera pabasa wachiti vanotamba waya. Vanotamba waya ndopaakamutorera. Seko wakawanana sei nemukadzi wechipiri? Zvamuzive kunzwa kwandakaita vanhu vaishanda wese vachiita zvekuse vachiridza, vanhu vaishanda wese vachiridza. Mino kumbari ikoko kwekuine kuhoro kwavaisangana ikoko ndobva vawanana kamusikana nemukomana. Vongwarambana kare neupi nemukadzi wokutanga, saka inga asina mukadziba. Ndopakazowanirawo vawanawo wokuti agare naye. Right. Mawanzo akapoka sekuru komboni vachingoda nondoyaruka. Ndakataurawo zvakare kana sekuru munyaradzi mujuruka vanova muninyina avanaitaura navo ndibaba vanova muninyina weka mujuru efati. Vakatanga kuzoloja. Vakatanga kuloja mukaenda muwestern ndokuzororawo mukadzi wavo kutanga ano mai wana James. Mudzimai wokutanga. Mwana wavo mukuru musikana ari Cecilia. Mai guru wavo vakasangana kupi? Ipapa handina hangu nhoroondo dzakati kuti asi muchizvarwa zvakare chekumusha kwedu kumwe chete kudehwedzi kwarisapi. Ikoko kuna mai guru vekutanga ivavo mungazive zita ravo vainzani? Wainzi Catherine. Catherine ani? Kamutando. Vari kupi? Vakashaya. Tine urombo. Ikoko kuna mai guru Catherine kwakazvarwa vana vangani? Kunoti James, Cecilia, Sereve nemumwe musikana ndakukanganwa zita rake. Vari kupi vesa? Vari muno muHarare. pane ari kumboitawo zvekuridza baba. Vanodaro vakomana vana James. Sa James akatombondogarawo Canada. Achipfuurira mberi nebasa ramudhara. Hongu. Chakazoitika ndechekuti vakazowana tour mukoma yekundogara kuAmerica.
vakagara kuamerica chipo che4 years between it should be 88 to 81. So kuda kuti kuma 85 koko ndo pavakazodzoka. Ndo pavakadzoka. Saka kuenda kwavakaita kamwe chete koko havana kubvira vambodzoka. Vakanoita makore ese avari ikoko. Ongo. Vachingotenderera ikoko. Ongo. Saka muri kuno kuyenga ichingoriwo yega. Ongo. Taiona maiguru kumusha. Maiguru vanga ari kumusha. Ongo. Muhighfields vakazobva ka vakuenda kakumba kwavo kuGlenfield vakanga vatenga stand yavo. Yakatengwa iri stand? Kuda kuti yakatengwa panguva dzipi? After touring kubva kuamerica here kana kuti vanga vakungoita ma-up and down? Vaitumira mari yakatenga stand iyoyo. Right. Mazotaura mimi nhau yamusina kupedzisa nhau yamaiguru yenyu kuti vakasiyana sei? Pakaita dambudziko rekuti munongoziva vanhu vechikadzi ukabva pamusha kwenguva refu miedzo inowanda. Miedzo inowanda kuna baba kuna amai. Vakazotadza kungowirirana nekuti maiguru vakazoitawo mumwe murume akavaitisa mumwana zvikabva zvanetsa. Panguva ipi? Panguva yakanga ini mukoma yakanga vakuda kundodzoka. Kureva kuti first trip yavo here kana kuti iyoyo imwe chete yavakatanga kuenda iyoyo yavakanoita makore 4 iyoyo maiguru ndo pavakabva vasara vachiwana umwe murume? Vakawano aivasesekedzawo. Ndiwe kumaraini ikoko? Akanga asiri kumaraini zvake asi kuti anga ari munzvimbo iyoyo nekuti kwedu isusu kune kembi yemasoja. Saka maiguru vanga kupota vachienda kukembi yemasoja ainzi kuGabriel kunonzi kwaJames. Saka tokanga vasangana nemuchindo iyi. Muchindo yaita nezve? Muchindo yakanga ari muarmy. Wanga ari musoja zvakare? Ongo. Achiri kuere muchinda? Pango nenguva iyoyo handifungini. So saka mukoma vachiuya vakasvikawana mudzimai ane pamuviri? Vakasvika panhu pacho panonetsa nanhasi pakatombonetsa nyaya idzodzidzi kuti tizonyatsoziva kuti ndezvipi. Munoziva rudo rwavanhu vairi kuti tizonyatsoziva kuti zvii zviri kuitika pakati pemurume nemukadzi. Asi ndo pakatanga kuti maiguru namukoma vavo vangosiyana. Asi vakasvikawana paine mwana kana vasvikawana pane pamuviri? Vakasvika pamuviri ndo pane nyaya apa. So kusvika kwavakaita iwo vakasvika kunzwa here ruri runyere kupi kuti ndo zvaiitika panapa kana kuti vakangosvika kungozwanirawo vega kuti ndo zvakuitika kuti vakasvikawana ruri nyere? Nokuti munozaka panoitika nyaya dzakafanana idzodzoka vanhu vemunharaunda veukama vanenge vachiita sei vachiona. Saka tingati tisu mukoma vakasvika kuzozvionera vanhu vakanyarara here kana kuti pane akavarumira nzeve kana kuti vanhu vangota regai vachapedzerana? Munongoziva zvoukama ka haushayi wako ukama anokurumirawo kuti uchiri kure kuti uri kumboonawo zviri kudai asi zvizhinji vanozokusiyira iwe wega kuti zviri kutaurwa nababa mudiki kana zvotaurwa nababa mukuru kana sekuru chokwadi chacho ndechipi? Asi pazvaiitika izvi maiguru edu vanga vari here vanga vachiri mumusha wokwamujuru here pazvaiitika vanga vatotama vakwavo? Vanga vachiri mumusha. Vanga vachiri mumusha pachiitika izvozvo? Vanga vachiri mumusha. Saka paishayikwa here ukana wokwamujuru umwe chete wokutsiura kana kudzora kuti nhai muroora ko murume zvaati ari kudzoka ingowana uyezve apa uri pasi pemumvuri wokwamujuru? Izvo zvaiitika asi munongoziva kana chabaya chinenge chatochikokera zvakaoma izvozvo. Iwo mubvunzo iwoyo wakaoma nekuti unogona kungotaura kunzi ndiwo wakandiroora here unoti aiwa panonzisika ipapo. So nokudaro mukoma vadzoka kureva kuti first trip yavo yakadzoka yakakonzeresa kuparara kwewanana yavo yekutanga. Otherwise dai mukoma vasina kubuda kuenda kunze dzimwe dzenguva dai vachiri pawanano yavo yekutanga iyo. Ndizvozvo.
izvozvo. So matimi vachienda kwanga vane vana handiti ndokwakazvarwa naJames kwanditi right. Saka apa vachizosiyana namukoma kwakazonobarwa ani vakazoita mumwe mukadzi aindobvira kuti uyu vachibva pana mukoma maiguru enyu first wife vakabva vanobara ani pane mumwe mwana wacho musikana ndiye mwana watotarisira kuti anofanira kunge akabva pachiitiko ichi. Zita rake ndakuita ndichikanganwa saariko ariko atokura atokura nembawo yake handitika ari kumusha iko kwarisapi aiwa ari muno mutaundi muno. kureva kuti amaiguru wako wakazoenda vachizonoitawo wanano dzavo vakazonoita futi vamwe vana iko kwete wakabva ungogara pamusha pamusha pavo kureva kuti iye ndi akabvawo kupedzisira wakabva waenda kumusha kwavabereki vavo asi maidyidzana here manje navoyo mumuri vaimpota vachiuyawo here sekunzvimbo kune vana kwakatowanda tosanganisirawo inini ndaitotumwawo kana dzimwe nguva ndaitotumwawo kana nepasuro kunzi ungonopawo maiguru wako ndichitobvawo nayo kuno kuHarare ndichitosvikawo kumusha ndovaona unoti azvani namukoma mubatawo makadai sekuno kwakuchine vana uyezve vaitouyawo kuno varamba nokudaro vaitosvikawo kumba kuno Glenview vachitopuwawo nguva yekuti vaonawo vana aipuwa nguva yekuona vana ndiani ivo amaiguru vana vanga vakazotorwa vana vana vakabva vangogara namukoma nemukadzi wavo vanga vaenda asi mukoma havana here kuzombodzokera futi uko kupota vanga vachidzokera nerwesero ivo vane umwe mudzimai kuno kudzokera kuna maiguru kwete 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 kana kuti maitendererwawo aiwa izvozvo aiwa arambobvira adamu nekuti pese kana taakutoita zvinhu zvakaita saizvozvo taitofamba tiri pamwe chete make sure kuti tiri pamwe chete chero ari kufamba tichienda kumusha kuti make sure kuti tiri pamwe chete zvinhu zvese zvaari kuita like event the last event yaakazoita achizondoshaya takuti tichiri waguva ramai vake remukadzi wacho iwe we together tikatoita maprocedures ese anoita kana anodikanwa kana muchida kurova guva remukadzi sevakwasha ndo vakatozviita zvese zvese zvotakaisa munzvimbo asi vakavigwawo kumusha kwavo zvese kureva parufu racho futi ndo vanga vaivepo here semukwasha vana nekuti vana ndo vakaenda National FM, the whole nation on one station. Naji
ndiyeka Effort Mujuru kanzi kunatsa Muroyi right. Regai tinzwe panapa kubva kune munina wa Effort Mujuru ainzi Freddy achititaurira nezvewanano. Wakatadza kungowirirana mumba mavo. Vanhu vaigara upenyu hwacho nokuti mukoma 1981 wakaenda kuUnited States ndobva wandogarako ndofunga kwemakore mana. Wakanga wadaidzwa neuniversity yeWashington kuSeattle, United States. Vari ikoko wagara makore mana iwayo pawakazodzoka ndopawandakazonzwa wakundidaidza vachiti munina inini haana maiguru akuti adini takutopesana hatisi kufamba zvakanaka. Kochiko mukoma zvanzi hatisi kuwirirana ba tanatsonditaurire dambudziko chairo kutaura chokwadi. Hawana kutaura wakangoti zvinhu zvese kubvira kadai ndisati ndaenda kusvika ndaenda nanhasi. Saka ndiri kuona papane rimwe zuva ravambonditaurira vasati vazonditaurira kuti wakusiyana wakati muningina unoziva zvinoitika mumamisha umo vanhu munogona kugara machembedzana kuita vana kana ameno wakawanda asi vanhu musikadanani. Ndozvakatanga kutaura izvozvo kuti mukoma ndoda kuti ndidzidze ndizivewo kuti chii mashoko enyu ari kubva papi. Ini namaigoro ko hatisi kuwirirana zvachese. Ndikati kuti ndabe ndichimanikidza munhu asingadaki pamwe ndoni nechai mukoma yekuti kana vaine chinhu chavo wataura wakutotaura final decision. Mareasons acho izvozvo hawana kunditaurira ba. Mavanzokapo. Ndo vamwe vavambi vechikoro chekudzidzisa kane zvemumhanzi musicology vana Effort Mujuru. Regai tinzwe panapa zvichitsimirwa naivo Sekuru Munyaradzi. Ethnomusicology ndo pakatanga kudzidziswa vanhu vechitema nevachena kuridza nziyo dzedu dzechiwanhu tichishandisa mainstrument echiwanhu. Chikoro ichocho ndo pachakatangira muno muZimbabwe, ndo pachakatangira ipapo. Vana mukoma Effort ndo vakatanga nayo. Painana vana Dhumi Maraire nevamwe vamunoona vamunonzwa vakazomboitawo mukurumbira vakazoitawo mukurumbira wandingade kuti nditaure. A good example, Clive Malunga. Clive Malunga akabuda mumaoko mamukoma akatodzidziswawo kuti mainstrument zvinotangira apa zvichitangira apa. Mukatarisa paakatanga iyo song yake album rake rekutanga rakarekodwa nemainstrument vachishandisa needs amukoma achigara zvakare under the name yaMujuru kuGlenview. Wakatanga mjiri kutonderera album raakatanga kuridza Clive akatanga inonzi album yake yakanzi Jena Guru. Iyo iya ndo yekutanga yakaitwa under the umbrella yaMujuru. Ashandisa mainstruments zvese. Yes, and ini ndaito I'm one of those guys ndaitenge ndichitoripo ndichitererawo music yake ndichirongedzawo mainstrument munoziva pane pachiitwa practice. Kana muri vafana muchingomira tinenge tingodaro asi muchiona kuti zviri kuitika ndeizvo. Aiwa, so ipo paye tingati isiso band rakashandisa ipo paye ranga riri group raWaMujuru rekakuti Clive anga ndirake. Clive akanga asati ane group.
akanga asina. Gurupu raakanga ainaro ndiro ranwa Mujuru. Saka gurupu iroro angakwanisa kungoita damba refilmu chete negurupu iroro. Ongo. Reketi nzoka kuti mukoma Clive Malunga kusangana kwaona na Mdaragora ndiwe nokuti tine video rakakurumbira rakabuda ra Sekuru Gora vanotiwo vakabatsirwa kana mukoma Clive Malunga. Sekuru Gora ndakavaona pa College of Music pa Ethnomusicology ichiri kuna Lucky Street kudhuze nekusurajo pane net 1 apo. Vakangouyawo vachingozvifambirawo semuimbi ndakabva ndanzwa kuti ndo anga vaimba panziyo dzese dzaEfate Mujuru. Saka ndobva ndazonzwa nhoroondo imwe yakandirwadza stereke yekuti dzimwe nziyo dzakaita kuti vaMujuru vanopiwa honorary kuWashington DC vanoticha pauniversity kuAmerica inziyo dzaitoimbwa naSekuru Gora. Ndakati mai we, ndakati Sekuru Gora saka ndezveshuwa here zvandiri kunzwa zvikanzi ndini muzukuru saka Sekuru Gora vaimba. Asi munhu aibuda apa zvainzi Efate Mujuru and the Spirit of the People. Handizi kureva kuti mama albums, but makateerera mama albums unotonzwa kuti voice riri kutoshaura apa ndera Sekuru Gora. Mama albums of course munotonzwa kuti iro ndera Efate, but music yaakanotora yanga ine highlights ndo ya Sekuru Gora manje. Saka takati Sekuru inini ndoda kukubatsirai. Sekuru wakati pakanaka. Marinjata mukadzi wangu, Marinjata mukadzi wangu, kundiparika nechikomba, kundiparika nechikomba, pamba pangu ashaiko, pamba pangu ashaiko. Marinjata mukadzi wangu, Marinjata mukadzi wangu, kundiparika nechikomba, kundiparika nechikomba, pamba pangu ashaiko, pamba pangu ashaiko. Marinjata mukadzi wangu, Marinjata mukadzi wangu. Bandi kana ndiri wako nisungire pabandi iwe Christopher, iwe Christopher, iwe Christopher, iwe Christopher. Marinjata mukadzi wangu, chimunuje chinoongeza
Clive Malunga ndotapira manje neka video kacho manje. Sasa kwa tina guvira mzukuru wangu Foroma apa New Grade kuTriloni uko zviri kufamba bereko kwanze takachibata kachimuti na Foroma pa New Grade ipapo right rekaiti chinzwa pa manje adzimai vakazoshaya vachigara na ivo vamujuru mudzimai akazowanikwa mushure mekunge first wife yaenda. Ndonzi Emily Chimanga. Emily Chimanga wekukaroi. Ukaroi. Papi ukaroi. Karoi tatiri kubvuti kumapras towards between Kariba and Karoi. Saka ana baba wangu aizotama achienda kukenjiri kumapras ndikwa Arinasi. Chikoro chinyi makafunda kupi? Ini ndakanoti dzidze zvikoro zvakawanda. Ndadzidza kuBhuti school iro Karoi. Ndikadzidza Rusape kuVhengere primary school. Ndikadzidza Konmara school. Ndikadzidza kuChikurubi school. Ndikazoenda kuRio Girls-High. Maitenderero. Aiwa zvinopanza chose. Navamujuru Effort makasangana kupi? Inini ndiri kuNational Dance Company. Ndakajoina National Dance Company 1986. Saka ndokwandinoenda kwandakasangana nawo Effort Mujuru nokuti wanga ari muimbi vachiridza vachiticha kuMusic School of Music. Ndiko vaiticha. Saka takasangana kuMusic. Ndiri mutambi. Vakatondiona ndiri pastage ndichitamba. Mati yainzi chinesi National Dance Company. Yanga iri under Ministry of Youth, Sport and Culture. Kwakuri kupuku? That was stood at war. Mukustoda? Taitrenera. Muchigara kupi? Ndaigara kuChikurubi. Kurova kuti mimi tarenda renyu rekutamba iri zvakatangira kuchikoro? Ya, zvakatangira kuchikoro. Kuchikoro taitamba madhensi nekuridza hosho. Ndafarira muzvemusic. Saka ndipo takasangana naMujuru. Saka zvakabva zvayambukira kutodzimara kutoti pamazinge uku makazinge makuya kunana student mapedza rechikoro kana kuti muchiri kuchikoro? Ndandapedza chikoro ndakuya ndakapinda sebasa. Because tingangoti paNational Dance Company kwakune vamwe vanga variko ana Irene Chigamba, ana Mukege, ana Majesa. Saka isusu takatopinda tiri matrainee. Totrainwa nana Irene Chigamba kuMusic College. Tina ana baba Father Riberio nana Maposa ndovanga vari vakuru vedu vari under Ministry of Youth, Sport and Culture. Saka taitinge tiri pabasa chienda kunotamba kwese kunana Sheraton, kunana Belvedere. Tisi taitambira na Mugabe, wanza Mugabe vari kuya paairport. Taenda kunotamba kutambira vakuru venyika vanenge vasvika. Mafunction angaitwa navakuru vemurumende tainge tiripo. Apa muchitamba misambo yepasigare? Taitamba traditional mbira. Traditional music. Maitomirira nyika yese, mitambo yenyika dzese taitoita na Jerusalem, Mande, Mbakumba, Muchongoyo,
dzese dzaitorwa ikoko anadini. Makatombowana here mukana wokuendawo ukunze kwenyika? Inini vamwe vangu ndovakaenda, ina ndakuzoenda mungozakana warorwa murume anobva ndezvemusic kwete. Vamwe venyu vamukati mimi vakakurumbira vamakamvenge muinawo ikoko muchitanga ikoko ndivanani nani? Vakawanda. Ana Irene Chigamba vanomboenda kuna naAmericawo vakasiyana siyana. Vakomana vamwe ndongonzwa kuti variko, masita wamwe ndakakangana vari kunze kwenyika vanotichawo music iyoyi. Saka imimi mauya kuzodzidzira zvekutamba muchidzidziswa kunoko, ticha ndewamujuru? Mujuru ndewanga vari ticha. Saka zvakabatana sei na ticha apa? Chii chakaitika? Akatanga kuona umwe ndiana? Munongozati atanga kuona umwe anochiva murume ndandanga uchivaka musikana kuti musikana ndamuda utumira vamwe kuti musikana engauye kunotaure naye. Saka kwakanotumwa vanhu vakomana vakatumwa vataisenza navo titi musikana ngaasvike kunotaure naye. Kuyo vaigutumira munhu wanga asingakuone here? Tiri pane vamwe kapakawandwa toti mugere unogara une vamwe vasikana mbui 4 kana 5 mune vakomana vakawanda panosvikika here pano vasikana ubu toti waveri lunch uri kuona munhu ane vamwe vake. Saka imimi pamakanzi muri kudiwa uko nemukuru, imimi makazviziva here kuti pane ndo zvandiri kufanira kuti maingoti ndezvebasa? Ndakango ndezvebasa. Shamwari dzangu dzati handiti kuperekedze batanoona. Saka vaingoti vakandiona lunch toenda one vamwe. Aiwa, ndoda kunzozwa rekutanga pazvakaitika pazuva rekutanga ndo zvakakosha. Maenda kwega sekuru vakushedzai. Sekuru ndauya zvikanzi pekutanga vanatanga kutaura kuti vanondida. Kuitira kunyatsa kunzwa kuti maitirwo azvaita kare nemaitirwo atiri kuzviita mazuva ano zvakafanana here, zvinosiyana papi? Nekuti mukaona mazuva ano ndezvefasta but zvemakare kare unyatsokutopedza kana toti mwedzi achiuya achikuona. Saka ipapo zvakanzi akaingouya unzi asikana ndiperekedze. Makashedzwa zvari kutanga mubva maenda? Ndataenda naumwe wangu. Kuma handini makanzi muye muri mega matumirwa shamwari dzakandiperekedza kuti ndisumuke ndiende kandinoona nawo. Saka shamwari dzai maenda kuyo shamwari dzakadzoka? Shamwari dzakangomirawo dzava dziri padhuze tizonzi asikana muda madrinks here chichi. Vatakuramba mumwe wangu akati aiwa ngatitingireti muri kudei shamwari dzedzaitaura toda zvakati nezvakati. Kuipi mama kuramba madrinki ndawo? Ndandakaudzwa nababa vangu namai vangu kuti usadye zvinhu zvino zvamunotengerwa navanhu vechirume. Aiwa bata vanga vari nditicha vangu vandishedza ka vanga vasati vataura kanyaya yavo. Saka imi chamemanyira kuramba chi? Kudya mari dzemunhu asati akuroora kakudya mari dzemunhu ngoti murume akutengere chinhu. Aiwa but ava nditicha wenyu wamushanda nawo kwamazuva ese. Saka imi chaikutadzisai kuti mudye mari yavo chi? Nditicha wenyu wamushanda nawo kwamazuva ese nyaya yavo vasati vasvitsa. Asi mama matofemerwa kunzi nyaya yako yenyu vamwe vakadai vangatengerwe madrinks. Saka ndova vakazotaura manje tuma mukomana titi musikana ingauye padhuze nditaure naye. Pakanzi shamwari ndakufarira ndokuda. Imi mukatichi? Umbotaurawo neshamwari kuti uri kuzvionawo sei mudhara yatiri kundida nevana vake. Asi chazvakanakira ndezvekuti vakabva vatongozviburitsawo pachena kuti mimi ndine mhuri yangu. Vakataura nakuvanza ane shamwari. Ndoti mubvise chiri kumbozi chikukanganisa. Shamwari madhara ndaanochengeta vade shamwari idzo. Akana achiti madhara kuda kuti mamakasiyana nemakore mangana? Ndakasiyana ne17 years. Une 17 years. Zvikanzi ashamwari vade madhara ndaanochengeta. Madhara ndaanochengeta. Saka ngongouyawo riri lunch chitengowo chikafu tichidyawo. Fambidzanawo uchiti kana wauyo asikana takuenda toteimufamba musha. Saka chaiwanikwa ndechekuti pataita mashows edu mazhinji tainosangana nawo kunana Sheraton, Belvedere kana tichienda toti taigona tikanopefuma ku airport taikunonzi muri unodya Belvedere kana kuti muri unodya ku Second Church College taiona variko futi kana kanzi muri stage ku museum taiona variko kana kukanzi tikuenda kana toti mafunctions ehurumende mamwe taiona vanenge variko. Saka taisangana nawo mafunctions akawanda. Saka imimi makazovadaira
takavadaira tikabva tavabvuma. Saka idzo manje nekuda kufadza musikana aiwa dzaitenga aiwa zvinofadza chose. Asi hamuna kukanganwa mashoko evakuru aya. Nokuti vanga kuti ndikutengera hembe here toramba because hembe ukaonikaonayo vabereki vanoti yabvo kana bhutsu pane mamwe asendosa vakanditengera ndaipfekera kubasa kandakuenda mbandosiya nokuti mai vanengoona pei yako yeseka saka kuti uzoonekawo nemasendosi anonzi abva upi kana hembe dzavainongedzera kuti vanotengere dzaidhura nepei yangu hazvienderani kuti mai vanondoona ndine hembe idzi ndonzi ndadzitora kupi. Saka chandainge ndangoita kutengerwa zvekudya palunch todya kana kuti mari dzebhasi asi noti kuti chikafu mbatya kana bhutsu ndainoitosendwa kuti andaipfekera kubasa. Right, makaramba muchifamba mese muri kumutambo ikoko iwo vachiuya semudzidzisi kusvika papi? Kusvika tazodanana ndazoita nhumbu. So kurava kuti vamwe vese vamaishanda navo vamaita navo vese vakatozogumisira vakuziva kuti apapa hapachasvikwa apa pane vanga kuzvizana utonga kutaura kuti wambona here baba ikoko varipo avo uyawaone kana muri pafaction masvike vanenge vasingazivi kuti vari kushera toni kana kuti vari kupi unzi wambousa here kuti vari muno munasi variapo vakomana vaiotaura kana vasikana wanzi wamona kana toti mapira mukwira mabhasi aehurumende aya wakagara wanzi wambona evatuyagerapa ingosina kuona kutonzi wanzi vari muno vamwe ndivanga kutotaura kuti vaone here varipo. Saka mimi maizvitambira kusei ipapo? Hapana, tatangoza tiri kusenza nawo. Aiwa, imi mukanzwa kunzi baba vari pano mainzwa sei? Taizoonana after basa because vakuru vedu kuonana maionana asi ndikubvira kunzwa kuti ngonyara pane vanhu asi vakuru vanenge vakuti ndinoti ndakugara ndichigadzwa dare kuti the youngest panapo wanetsa kuvarume every day naeffort siyana naye vakuru vaindigadza dare vakuru vedu vaisenza nawo vanga vakuzvizivawo vachiona vachinzwawo nemaponisha ndaigara ragadzwa dare saka tautangutiwo kana function yapera takuchienda. Asi ni mama mtotosa function isati yatanga matoenda kwaari. Aiwa ndachijairira. Aiwa tasingaiti taitotyo. Itaita ndani wangu tongowamurisa zvezvikubira kana ngosumudzwa. Saka kuzvakasvika sei uko? Vanhu vanotaura ka. Vamune munawo vamwe wako ndovanonotaura zvese. Kuya kuti kuna vamwe vanga kuteta godo. Hapana, vaitaura vanhu. Pamwe ndezvaipo. Pamwe mimi mamuneka mukamukoma nekoko. Ndamboita mukoma neko kana. Mangotangira pana mujuru.
tisu Effort Mjuru akaroora here. Azvinoita pamiri. Mwana wangu mukomana kutanga. Anodzani. Anonzi Chaka. Ndiwe gore ripo. Ndo 87. Ndobva wabvisawo mari kumba kwedu pasungira. Kureva kuti imi mama yenyu vari kuziva kuti imimi muri kuenda kumutambo. Handitika. Zvii zvakaitika ipapo kuti tinyatsozwa kuti raigozvonera pakanganiswa pane mhosva chii chakaitika. Vakatanga kuzviona sei akatanga kuzviona imi makaita zvokutizira izvo kuenda here kana kuti pakaita makuhwa akasvika kuna vabereki here kana kuti ndo amai vakatanga kuzviona kuti mwana wangu ndofunga ndikuti baba vangu vanga vangogara iti pana achengete mwana asiri wangu andikaona taita nhombo yake ngaende kumuridzi wayo baba ndovakatanga kutaura mudhara ndo vaingogara vachingotaura asi mumhuri menyu mimi mune vasikana makabara muri vasikana vangana? Muri medu tiri vasikana 3. Vakomana 5. Saka imi mamuri vechingana? Ndiri kutanga. Muri wokutanga ndimi dangwe kuchizoiva muvesawa? Zoyamwesa. Saka kumudhara imhanyira kutaura mashoko asi pane zvanga zvakamboitika here kumberi? Zvirandondishamisa ngongogara idaro tonyaya dzakuya sei pazoudza tete kuti muzukuru wenyu ngabve panapa ngaende muridzi wechi wenyumba. Ndi mudhara iko ndamai? Akatotaura ndakangona tete vauya. Kureva kuti dare rakatanga ragara kare? Ringe ranga ragara kare. Koiva mai havana kubvira kuona here mivambonangai? Amai amai vaingoti baba vari kuti baba vako vari kuti zvakati. Saka ivi makazosumudza nyaya yamukana yeudza shasha? Takabva tasunga bataenda natete wangu namujuru vati ndozviziva. Asi mimi musati maenda? Waida kutoti ndiuya mujuru inini ndindaitsika muchiti aiwa handisati ndakuenda. Saka imi vamujuru mamakatoataurira anytime saka waitozviziva. Saka ubva wangoti angawe wazoendesa mari wasungira. Tsvakirai kuno? Vakangoti ndiseitsvakira kuno bvazotiroora racho zvese nemadhemeji wapangunobvisa zvobva zvangopera. Zvikanzi wangu ndakutora? Ikati wangu ndakutora. Zvizosununguka mujuru vaigara vachiuya kumba kuzondiona ndiri pamiri ndasungirwa nekusununguka kwaiuya ndovandazodzokera manje kumba. Vabereki vakatsambira sei mukuwasha wavo uyezve vachinyatsozwa kuti ndo basa rake iri? Nokuti vazhinji vabereki tinovaziva isusu kuti vanowanzo kutsika madziro kuti aiwa vanoita nezvemimhanzi ava vanenge vanotinetsei. Nababa vangu havana kunetsa. Vakati adiwa nemwana ndowandoda kana mai vangu. Vakati zvadiwa nemwana ndezvatinodi zvatinoda kana dai mwana akada asina gumbo kana asina ruoko asi kunogona kuonawo mwana sisi vemumhuri vamwe vanokufurira wadire munhu anoridzambira maromba yasiyana naye. Asi vabereki vakati kwete musafurire kana natete vese vaibheka vaivafarira vakati kwete. Zvoti ndine imwe nguva yandakasvikoti una tete wangu ini tete murume handichada chichichi vana tete dzokera mumba kwako atipromoti chiure panapa. Imimi maiwirana zvakanaka kumashure kwese makuda kuti murume handichadi nhasi mama une ndakadzokera kubasa andina ndarambidzwa kudzokera kubasa. Ndakadzokera kubasa akabva ndimisa basa. Imimi mukugara kwenyu mukutaurirana kwamaita mane pamuviri kozvinonzi musati masununguka mwana shoko rekuti muchadzokera kubasa raitaurika here ipapo kuti akana zvichinge zvaita zvakanaka ndichadzokera kubasa? Ndaimuudza aitaura kuti anhu amukadzi anodzokera unotamba. Nekuda kwei? Unomira basa mukadzi wangu anenge mukadzi wangu ndomuchengeta aende kubasa. Saka ini ndakati ndasungirwa ndomba kuti ndasununguka ndadzokera kubasa. Saka vaiuya ichiudza ukuru wedu kuti mukadzi wangu ngaamire basa sura kuti asenze. Ndaita 2 months ndichienda saka ndakazomira. Ana tete vangu taupikisana nemurume wako teerera murume wako. Saka ndipapa kundinetsa manje pokuti ndaregedzeswa basa kapa. Ndikati kana zvakadaro inini handichamuda mujuru wacho. Ndakundirambidza basa. Imimi kwamuri ranga risiri basa because dacha changa chiri riri basa noitsvaga mari ka wamujuru sei zvanga wakazvipira sei kukupai. Asi imimi changa chiri chipo zvanga zviri mukati mamuri manje.
zvino imimi kuti muregedze tarenda riri muropa mamuri imimi ndo zvaikurwadzai imimi kuti ai ndo zvandonyatsokunzwa mwoyo wangu uchiita inini ndikaenda ndikanoita zvandiita izvozvo ndodzoka kumba kumurume wangu but manje anga asingachadi manje apo ka imimi semaonero enyu sei kurambidzai mungoza varume kana pari pakutamba pastage nenguva dzaunozouya noti nguva dzataipedzawo zvishora dzimwe unopedza kukwaedza hapana murume angati unosvika kumba kuma-12 kana kuti munongoza pakutamba paipai varume umwe azozvifarira kana zvipaipai kuti munomitamba Jerusarema umwe murume azozvidi kana ngonzi mukadzi wanhinga ari pastage umwe murume azvitambiri but iwe ndo zvawakaita kuti undichive asi iwe unozondimisa manje ndichiregera apo kapo sani tete wangu uchiri unge wataura neni ndakazozvinzwisisa mandareguteerera muchibva matokanda mudrop matopfigira bva matofuratira bva makangana nezvavo zvekuti zvatodhakwa saka ndakumba kwavo tangoita tese kuti kana vachienda kumashows kunana College of Music Sheraton taenda tese kana mumapati munhu kuti wanga asinganisiye mumapati ese avaenda zhinji ndaenda nawo Ngana mune nekabinga ubuka kungotebwa unjira sikapepere wecheverezya bambire kabiba ngotaka to wachikhala kabimpale bunone kutawe buphanduluzi National FM sikapepere omwe mpamwe mwana mdala right ndiko ka maimjuru mavanzwavo ka ndimi makagara navamujuru pabasa rake aizvifambisa sei maimubatsirawo here basa rawo fataiita zvese anga ari muimbi anga achidzidzisa airidza kuridza chaiko chaiko kwekunzi chipo chiri maari zviri muropa airidza anga netalendi ndaimba aikomboza futi dzimbo dzake storytelling aita mabhuku ainyora ane mabhuku akasiya anyora tingati pane vamwe here vaimbi vakamboshanda navo vakambowadzana navo muno muZimbabwe vakashanda nevaimbi vakawanda anga ari munhu wekuti aigona kushanda nevamwe ana Thomas Mapfumo ana John Chibadura ana Dembo ana Mutukudzi vana Madzikatire vakawanda vaimbi kana ana Albert Nyati vese ndakavazira kumba vaimbi vazhinji kuri kuirana naye Effort vaiuya kumba vese vaitouya kumba zvototi dzimwe taitozoendawo kwana Mashuwana Dembo Dembo naso vari kuridza kuchemhanza kuground handi totoendawo mashow avo vazhinji ndaitoona vaimbi vachitouya kumbako saka anga ari munhu aiwadzana nevamwe vaimbi vazhinji vaiwirana naye wadzana nevaimbi vazhinji kana mashows aikubatana nevaimbi vakawanda airidza nawo vaimbi aibatana nevaimbi vakawanda aigona kushanda nevamwe ndinosimbotaura vamwe madzimai evamwe vaimbi kuti inini baba wekwangu ndaisakwanisa kuenda navo nekuda kwekuti dzimwe dzenguva vanenge vachiita zvinoitika ikoko hazvinyatsokuita zvakanaka imimi mati mama mujuru anga akasununguka kufamba nemi maizviona sei maizvitambirawo sei maiti mukasvikawo kumashows ivo vari pastage vachiridza maizvitambirawo so maizvinzwawo sei ndaitongozati ndo basa rake plus munhu wekuti anga ari munhu akadzikama asingafarire zvezvinyadzi saka ndaingoendaona hama dzake dzechirume ndonogarawo nadzo pasaidi patei takagara asi nzvimbo dzanga asikazoendi neni mumabhawa
handina show yandakaenda naye kumabhawa. Mataura shoko rekuti zvinyadzi zvakaita sei zvinoitika kumagitari? Pane kutamba, pane vamwe vanotamba zvinonyadzisira. Kuya kutamba kwakadzika makatasambira chaidzwa dzinyadzisire. Mitambo yechinyakare hainyadzisire. Zvinonyadzisira ndezvipi? Pane kutamba kunoitwa dzimungwa kunana rumba. Handi munoona matambirwo anoitwa kurumba. Nevarume kana kuti nevakadzi? Kunyanya vakadzi, varume havanyanyi kutamba idaro. Asi ukatarisa kuone mbira, mitambo yechinyakare hainyadzisire. Kuida kutarisa nekuti panenge pachitambwa pachiteedzera chinyakare chivanhu chedu isisu. Nokuti pana paunombona mitambo yechinyakare yechinyadzisira. So tingati isisu maridziro avaita mbira sekuru Effort Mujuru, munhu aisvikirwa here kana kuti aiwa ranga richingorowo tarenda zvaro? Yarari tarenda, asi munhu nemunhu ane kuzvarwa kwanoita munhu nemunhu anogona kunge ane ngirozi yake ane zviri pari. Chivanhu anga nacho, asi ndaiona achiridza. Kuridza aitora sebasa chivanhu aive nacho. Noti njisvika nemachira aive nawo ainzi anga akapuwa nasekuru wake, baba wake. Sakura kuti chivanhu chaitovepo. Aive nechivanhu, asi munhu yokuti kuridza kwakuriri basa. Tingati sisu ivavo kumadzitateguru ikoko kune here futi aimboitawo zvembira? Dzinza rawo rese. Nekuti sekuru vake vanoendo vamuyarudza anonzi sekuru Muchatera. Rarisvikirwa asi mairidzwa mbira mbanya mawo. Sekuru Muchatera vachiripo kanti vakati? Vakazoparara. Nguva after paningiri mwahondo apo. Saka vairidza musha wese, kwaitove nana Gwenyambira Hobho vaibuda, ndaitomboona mavidhios acho vachiridza ana Gwenyambira, vanhu vakapoterwa varipo. Saka dzinza rana Mujuru nderembira, rana Effort vese kubvira kwana adiki, vanhu vese vanoridza mbira. Imimi pamakabvira kugara navo, pamakatangira kugara navo, tingati pane here pamaimboona vachishedzwawo kunzi aiwa toda kuburitsa mudzimu yamutiridzirewo? Izvozvo vaitongoti pane kumwe one kwandaiona vachienda kwainzi sekuru Mudha, kurotwe Mudha, vaiva Highfields vaibva mumondoroko. Ndipandakangonoonawo sekuru vachiridza mbira vakasvikirwa, ivo vaMujuru vachiridza, asi paive nevaenza vangabvonzi kwenyika vanga varimo vachiridza mbira. Asi kazhinji zvekuti kunoridzira mudzimu kuti ibude aitotumira vanin'ina vake kunoridza, iye anga asingachaende imomo muno kunoridzira mudzimu chisvikira, nokuti yanga angoita zvekuridzira basa. Kuti adaidzwa kune show yakati yamuri kunoridza, kune ministry yakati yakudaidza, ndio zvaanga akuita. Tikatarisa isisu maridziro aiita sekuru Mujuru, tinoona kuti ndo mazera mamwe chete nana sekuru Gora. Tingati sisi paiwa here nekuwadzana nasekuru Gora, kandi pane here pamakamboona vachimboshandidzana vari vese nana sekuru Gora? Vaitoshanda vese, noti pandakasvika sekuru Gora naMujuru vachiimba vese, vachiridza vese. Nomwe waita hanzvadzi yavainzi Tebeth vairidza vese, vakatove nemarecordings avakaita vese. Asi nekufamba kwenguva vakazosplita, vakuti sekuru Gora vanga vakuita zvavo, vaMujuru vakuita zvavo. Asi pekutanga Mujuru padzimbo dzavo katasa zhinji aishaura ndisekuru Gora natete Tebeth, asi nekufamba kwenguva ndakazoona vakuita vega. Kureva kuti vanga vapatsanurana. Kupatsanurana mune zvakanaka here kana kupatsanurana pokuti munoza kana zvichinzi split? Pane zvakawanda zvinenge zvaitika ipapo. Kupatsanurana kwokuti here aiwa iwewe handichadi kushanda ndoda kuzviitira zvangu nekuda kwezvikonzero zvakati, kana kuti kungoti aiwa ndoda kumbozvimirirawo ndega? Ungozapa kugarisana muvanhu. Kana vanhu vachiwirana pakaita shamwari yetatu, vanhu vanonosplita. Pakanoita ainzi Clive Malunga, akauya akatamba naMujuru, akamubatsira kurekodha. Akatanga kuwiriranawo nasekuru Gora, saka ndipandinoona pakanosplita aMujuru nasekuru Gora. Sekuru Gora vakuita zvavo, aMujuru vakuita zvavo.
ndobva pakabva paita mukana ipapo vabva vaita mukana asi vanoishanda vese vachigara vachifambidzana sekuru gora vachiuyaumba kwamujuru vachienda kwasekuru gora asi apa vakazonoita mugano sekuru gora aunzwa kurekodha vega ifati akurekodha ega ifati nepanga akuridzo dzimwe dzairekodha dziri mbira dzega dzimwe anga akurekodha dzabatana nemagitari ndopakazonoita split saka imimi makazombobvunza here sekuru mujuru tiko sekuru kwapa zvii zviri kuitika pana sawira wenyu mafamba kwenguva yakareba vakati kudii vakanongotaura kuti regai vashande naClive vavabatsire sezvo Clive atada kuvabatsira kuti vaite vega ndozvakungotaura aiwa kana pemaroyalties ndakazonzwa kutaura kuti sekuru gora vakupota vachinotora vega ini ndotora ndega ndofunga kanopapatsanura iye futi nokuti vaichipuwa vari pamwe chete vanavo saka pakabvati sekuru gora maunozvitorera mega mari yenyu inda unotora yangu tete vai vaibvaudzwa tete kana modawo mari yenyu maunotorawo mega ndakanzwa chiudza kudaro umwe neumwe akazvimirira aiwa zvinonzwisisika chose nekuti zvinenge zvakakosha kuti mhuri yeZimbabwe vanyatsa kutoza kuti ndo mafambiro aita vakura ava chiro zvavo vaishanda vese asi vakazopa nokuti runyereko peri kuti vakashanda vese runenge ruchizivikana kuzooneka kuti vakazosiyana sei nokuti ndeimwe mbunzi yatinobvunzwa yeni vanhu vakazosiyana sei vanhu but vaishanda vese ana mbuya madhuyo avanabvira mushanda vese kana vaisangana mumashows ekuti vana gwenyambira pane pavaizoungana akagarira gardens ndopavaizonosangana asaiwa kana kuti ari mashows kuti vasanganiswa iri show yekuti inana mbuya madhuwe zvinogona kudaro taigona kuzomboridza vese kana vasanganiswa zvaakuenda napromota adaidza kuti adaidza ani nani noti umwe promota anotarisa magroups anoda kuti ndoda group rakati ndoda
chingoteya nzeve padapura unanzva station unzwe kuti turu Amaikani National FM kanibaya moyo kunzwa kuti tapi tirikufambira mberi kanayo kanhoroondo ya mushakabvu Efati Mujuru and the spirit of the people, right? Angari munhu akaita sei? Mujuru angari munhu ane rudo, anofara, asinganyime, asina utsinye, munhu aifarira kubatsira. Ende kubatsira angasiri kuti werudzi rwake chete, even vatorwa. Mbata igona kugara nevanhu vanobva kubhinga, vabva kwamurewa, vabva kwamutoko, vamwe dzisiri hama, kana vakomana echidiki umwe waona muchitogara nawo, togara naye makore akawanda, vamwe vachitoiswa kuzvikoro. Kana mutaundi muya vaigona kuti kana mastreet kids vana vachiunganidzwa vachipuwa chikafu kana vasingaoni kana vaiva vari pamawirichi vana vachipushwa munhu aibatsira. Rudo rwanga narwo ina handirugoni, vashoma vanozvigona. Ende munhu wekuti aikwanisa kuposa rasina kupa kuyo kuti unotozoshayiti kuti baba ava kuinda kana toti maenda kulanchi kutauni umwe kwateera una muchidya sadza muri kana 30 kana 18 vanhu vaibvunzwa nemagutonzi ava atina kutengerwa futi chikafu vakuenda kudzimba dzavo chikafu mari dzebhasi vaibhadharwa marendi vaibhadharwa magetsi vaipuwa kubhadharwa zvikwereti vaipinzirwa nazvikoro wese asununguka aroda kuti kubatsirwa munhu aibatsira. Imimi musati imimi rudo rwakadaro hamurugone nekuda kwokuti imimi ndimi amai Mujuru. Madzimai tinokuzivai mune simba rakawanda zvokuti mungadai muchida kuzvimisa izvozvo hapana chaitadzisa kuti muzvimise because kune vamwe vanhu vaiuya kumba uku vajaira kungouya kumboti kasvika kwamai Mujuru tinosvika tichipuwa chikafu todidididi vaMujuru vasipo vaenda mhiri kwemakungwa vaingora vanhu vaimira here kuya kumba vakauya mai vaita se maingovatambira nekuti ndo zvagara zvinoitika papi pamba handisi muri kuzviona chero ivo vaMujuru vacho vakazongouya hapana kana rekodhi raimbotaura takazomboyaumba kwenye tikadai takutoyeko nekuti mavapo imi nekuti vaizona kuti imimi wacho muri kuzvitambira saka ivo musati nerudero handirugone imimi manga matopinda muchirongwa chacho kuratidza kuti maitowirirana nazvo zvipamushepapo saka imimi munototendwawo futi nekuda kwokuti mumba vanhu vairi ende kana muri kuseri kweke mai muchitokudzana vanenge vaitokudza kuti pano apa vanhu havanyimwe chikafu imuchitenderana nazvo kana ipapo asiyataura kuti kana uda ukazosara wakagarika sei kana sazonyime chikafu kuti munhu anobuda mumba mako asina chadya kana kuti unotadza kubuda kumuresa vanhu nekudada sazosvika papoindi yekuti unodada zvekutadza kumuresa vanhu zvauri nhasi ingoramba wakadaro so imimi muchazvikwanisa here kutsaudzira zvakasiyana zvataurwa neuyu sipo notowasiya adyara rudo kuhama neshamwari saka rudo rwero roramba richifachukira. Aiwa parunzika ipapa ngatiti izvezve makagara Mujuru havasi kuridza mbira havasi kuita sei zvavaifarira kuita ndezvipi tombobvisa izvo zveuartist vaifarira kunge muchitaura mastories nyaya kutaura nyaya muchiseka mastories kana kuonawo TV munhu aifarira na wrestling munhu aifarira kuona muzama firimu anenge makatuni vaimafarira stereki pane imwe yavaiti wizard of Oz vaifarira neiye yakanzi the animal farm iyeyo vaifarira munhu wekuti aifarira nyaya kunyanya nyaya dzekutandara vachiseka nekutaura nyaya muchitandara kana kuonawo mafirimu nemhuri muchiona muchitandara muchiseka. Tingati pane here umwe mimanzi yavaimboteererawo? Mujuru aifarira mimanzi yese jezi rumba dzese classical avaifarira dzese kana iyo yarege avaifarira dzese notogona kutoti rumba ichirira utoona wakuzunguzira itamba kuti yamunotogona kutamba rumba oneso otoseka aiwa panodzidzisika chose kupa zvipfeko apa
munhu aindafarira kupfeka zvakadzikama. Handina gore randakaona vane shoti kana kuti zvekuti vanopfeka vhesi vofamba ibuda panze vane vhesi kuti vasina sheti vane shoti chete. Munhu aifarira zvinhu hembe dzakadzikama, zvinhu zvisingabati. Kana ini ndaiti uzwa ndipfeka zvinodarika mabvi, handi munhu anopfeka zvakafumuka. Munhu aifarira zvinhu zvakangodzikama dzikama zvisingabuditse miri panze. Hembe dzavoona dzasiri dziya dzekuti zvakupfekwa zvokuti kajini kakati mba miri aida zvinhu zvakadzikama. Mjuru wachitiudza kaisitsuka mugariro nemuraramiro waita ka Ndara Efati Mujuru. Seretse kwedlini charuka apa mayambara kuchitungwiza uko zviri kufamba here sikulundi wenzuma kumakomoyo kwa mtariko warova zviri sese achemwaranga tsitsi la musi kenduru amure wasiti kudzauretse kwatiri ko bwanji zikuenda bwino ari bwanji amai Prince Charles Mabve Joyce Mabve ndachimwenanga Charles Masauso Baba Prince pana kwaedza sitapo zikuenda bwanji Matsanga Thomas Mapondi
right ndiri kuda kuti inini kana mumboti woturudwe mumbotiudza zvamanzisawo nezvaifati mujuru tozopedza chirongwa chikaso ndinotera nditi kuti musi wechina atopedza musi wechina asinotomirira ipapa hanzi dambudziko redu varume mukoma umali unogona kuda mukadzi achitamba kana mumapati kana mumabhendi asi unozoona akukurambidza kana akuroora sezvakaitwa nasekuru mujuru. Tichaona karindidzwa resekwa 3 Gora Street house number 345 stroke B. Oh, anenge sasadi 0713938538 kana ku 0789600748 zimbotipa ka comment yako apana mudhara mjura. Right here. National FM Radio, hello? Omar, zilize. Mkoma kambara, mulise? Mkoma kambara mwapindo pa ukungofona seto mandunyea kana gora. Nasita kujia ina, nasita zori ndokuti mbude msaka. Right, mkoma kambara? Mkoma kambara amiga. Azimandinye anagora nekuti manya kurowa kati rokujeyai adetalapirotialo. Hello. Makadi. Tipo magadiwo. Tiripo ntaura nani? Ntaura na Maimbondia kwa wekupi? Bekushombe Maimbondia. Maimbondia muri kushombe papi? Muri kushombe papi? Kusesombe? Kusidakeni. Kusidakeni uko? Right. Sungenile mama akusichera. Aindarwadziwa hangu nokuti pakuchitapo wakaitapo sekugora hapa ndirwadza. Hazvina kukuitirai mushe? Aiwa, munhu kana uchingoita chinhu chinoitawo zvinhu zvakangonaka zvako wega kwete kuda kutsotsa vamwe vanhu hazvina kunaka. Apa sekuru gora vakazofa vasina kana chavainacho? Zvinondirwadza izvozvo. Ndakarwadziwa zvikuru kuti haungadyira simba romumwe munhu iwo uchingoda zviri nyore mahara. Vanhu mofanira kugovana. Aiwa, munongofanira kungoitawo idya chako chawashandirawoka. Ndizvozvo chete zvandingaida kutaura. Aiwa, ndatenda hangu tete. Right, tete yangu ari pazhombe apo kusidakeni ikoko kwana Somandla Mafia Ndebele. Right, hanzi nhoroondo yababa mujuru yandidzidzisa zvakawanda, ndonzi tawanda mafusire ndiri kwaGutu kwaMazuru. Kuri sei nasi kwaMazuru ko? KwaGutu kwa ikoko kwa right. Kuzoti zvakareka hanzi waomari vamujuru vanogona avo ndanakirwa hangu. Carlton Chipfunde ari kubhindura. Uri kubhindura papi Carlton Chipfunde? Kuchipadze here, ukandege here, kwamakusha here kana kuti right. 0713985838 ready. Hello? 071398. Hello?
Ave yadambuka yapapa. Radio, hello? Omari. Baba. Yanga yadambuka. Tumali gani? Tumali mangitwenyutu. Right, mati chia kampara. Aiwa, amayo wangu asakwana kubumbuka apa kutanga vazimurume hayo sasaende kubasa kuti apa ndikuona kuti zvezva zvakaringana tumari twanga tulipo chainyaya kuchema chii mukadzi basa rake ndiri kuchengeta wangoziva uri evha tokuchengeta zvese nganga atotaura murume kuti zvese iripo pana bvuma kuchengeteka chete makuchengeteka wanga watomudziyo wanga wakanaka zvazvatonaka zvese zvaza murume uyu kurova zvake wairowa kuti taona amwe akafanana nevavavo aiwa rume waibika zviro zvinonakidza anhu zimbabwe medu muno handitika kana iwo akomana ekumhiri handiona anga kundozungudzira musoro kuti norohwe mbira dzainyatsokupinda kumongo chaiko aiwa dzaipinda mutsinga chaimo tikati mwongo unogona kuti azokuchengeta asi tsinga manje dzinobva dzafambisa zvese handitika aiwa tinotenda amai nekuzonzisawo kwakaita kusvikewo pave nhasi maita basa kwamakampara murisa Kennedy Goro ndomurisa Kennedy Goro akateerera so akatoteera ndikuziziva kuti unoziva watambe bhora kana kune vamwe vanotamba nguva yakati ndo nguva dzatinotamba idzi hanzi mimi muri maclub members epamhepo chete hamuoneke kukatika rufu, hamuoneke kuget together, hamuoneke kukanzi itai macontributions, hamuoneke kwenyu kwacho ndepapi tinokanda vanobvunza tinokanda vanhu marofu wakabvunza anotokutaura kuti kampana maanokanda saka regai ndichamubvunza. Ndoda kuti Kennedy Goro azozvinzvira ega next week. Umutaurira ubvunza kuti kampana maaufa kuna mukoma wegero. Alright. Haya, imimi ana Mutape munongopanana mega kuseri ikoko pamwe abhira azonyori. Aiwa, ndingezomudanga. Handiti kai. Maita basa ibibi. Alright umari. Ndimko vangu kamparami kawari pachiwe chavo kumbotudwe kasonge kuti mugariro ndiri kukada wawo mai ndokawana sei ndini Clayton Zulu kumadziwe kurafingora aiwaka endai pakana pa YouTube munogona kusangana nako mukata laki mugona kuona pa YouTube anza maita basa wamari nekuti pa nhorondo ya Mjuru ndabva ndafunga ndiri mudiki ndichiona video yawo pamvenge ndonzi Anatolia Garwe pamuchinjike kwamureva go kuriseko United Anatolia hanzi mukoma mari vaMjuru avo vanogona ndini Martin wenzira kumbare takachibata chimuti umbare muri kupuka muna video ere kwana fungai marairoko hanzi mudhara vaigona Mjuru aive moto munyara dzichepati Gariwa ari pa 10 wadapa hanzi mukoma mari Mjuru aigona asi raiva gevha rakatsotsa sekurugora kweupenyu ndini Gerald Kachanga ndiri kuHarare South uri kuHarare South pavika kuhopli here kana kuti kushe kunze kwachigwende uko kwana mudhara Big Joe right regai tinzwe kumwe apa kuti antichiko mudhara Mjuru maningena mudhara Mjuru National Federal. Hello. Hello. Magadi. Yo, murisi. Ndakanaka ini chaizvo murisi imi. Hai, para sana state kwa mtaa. Right, ngoma mapinda. Right. Tumetenda kezo na nhorondo yose. Ndira dzavairova dzainakisa zvikuru sana. Handitika. Vari pane chimwe chinhu muhwanika ndanakirwa. Manakirwa nei? Kuti vakatora angamutari angari brain kana sinoisosa kungoeta
saka ndaingofunga bhekuti pane umwe munyinzi futi haana munhu akataura hedu nemazi akatorawo futi anga ari mudzimba zvirova kuti vaimbi vazhinji vaiyemura vasikanawo basa asi tasi aiwaka Nicholas Zakaria akatora Margaret Gweshe angasiri munhu angari mutambi aitamba asi chiona iwe kuti vatorana kudaro munhu anovaita wife material obva adzikama zvakari pamba saka zvoreva kuti vazhinji ndo zvavakaita asi hazvibudi pachena kunenge aiwa zvinobuda pachena dai vazhinji vakada dai varipo vanotadza nekubuda pachena umwe ndeupi asina kubuda pachena because indongozva Effort Mjuru naye uyayi okay Comrade Chinks andinouzona saka zvimwe zvacho saka zvirongwa izvo zvinotidetsera kuti tizivo zvakanaka chirongwa chegamba revai handitika igamba romhanzani aiwa tinotenda mukoma but manje vaimba kuti kukompureranza aiwa mukunyanya kudzikisa gejo mati vaimba kunyanya kuanzi kunyanya kudzikisa gejo vaimbi ndo vari kukomplena alright okay pakanaka mukoma manje alright pakanaka murare bho right Amadu Shaibu mukoma wangu zviri sei paaisoni papo ka anzi yaive mhare neredhimu yawo ukaiterera yainakidza ndini George Machena anzi tiri kuinyanga nyamuka kuri sei nasi kunyamuka ikoko anzi magariro yakarohwa zvemhando yepamusoro ngondi dzese sasa ndiri paziko apa inzai ka sekuru gora ndivari kushaura apa ka kumunda munokonzera minda tuzuru sekurugora anzi vane makuvhu denda musaende kumunda munokonzera minda tuzuru mari zvinorwadza chose aiwa chokwadi kana ndatenda hangu gogo mupofu vavahosi pasouth ri maiti kutenwa kuti kuri sei nhasi hanzi aiwa vaigona mbira asi pakuzotsotsa sekurugora apo vakakoniwa zvavo vakatsotsiwa hanzi mukoma mari mai Mjuru vanotaura zvakadzikama uye vanotaura chokwadi icho utsotsi huriko kumabhendi ese Joe Stima ari kuMwinzidero mugariro yakarohwa zvemhando yepamusoro ngoni dzeshe tsatsa ari paziko pamutsubvu apo kuri sei nasi kwaziko ikoko hanzi advantage yekuroora mese muri maartisti zvinosimbisa ati dzenyu hamudzibate uyanga hanzi kurambidzwa kuenda kubasa kwaamai Mjuru ndizvo zvairatidza kuti vaMjuru vaida zvakadzikama nokuti kutamba kwemudzimai wemunhu kumberi kwevanhu hazvina kudzikama tanyaradzwa Chihota Harare band member of Mangoma Express of the Tula Bechilub the song fame asikana marovera kupi kune vana Tula Bechilub pamaita kupinda muchibagiso hande kunonzi kupera pendi pamati zi vaMjuru vaindigonera pamusambo wavo wechinyakare yenyika vairova zvemhando yemandorokwati ndonzi baba mandishona pachikuti kukaroi kuri sei nasi kuchikuti uko mana vanhu vari kurewa kuchikuti kuchikuti kachana alo nechilafyo
Halo. Ngoma dzimaika wireless. Mukati ukumuda kunzwika pa wireless ukumuda kutaura pa wireless. Gogo changu apa Greencroft. Hanzi ayo ndakaita chekubwandira. Chimuti chiti ndiri ti. Right. Radio Nchavalo. Hello. Makadi. Inofara abitusi pa Greencroft. Chemwari zikuenda. Zikuenda bwino. Bwanji minyendo masikwana. Pang'ono. Yetika. Zikomo. Nayo ntchito. Basi yamumbima mungoimba ife tikuikwapula. Shuwa takumizwa nacho chirongwa chenyu icho. Chokwadi. Manake totara tichiteerera mukadzi akadzikama uyo. Akadzikama. Anditika. Akateedzera murume wake. Akateerera mutemo. Patika hana kwakamdzvanyira ka munhu aigona basa ka. Unenge wapasi pemurume ka. Saka zvekubasa tsve. Kwete. Anditika. Arini mwambo. Aini mwambo wabwino. Ziko kukwambira gogo ngone bwino. Chabwino ndatokoza. Ndayamika ndituka. Gogo chiyangwa. Mwamba tu pa Greencroft hapo. Hata tinaucheza nani tukwenda limodzi. Sitina gone ziko kukwambira gogo. Ndayamika neso nanzopensa kula mbwaro. Panyuma mpepo ya National FM. Right. Tupita msogoro. Shadrack Sandrak. Bambo Xavier padziva resekwatiri hapo. Bwana wanga uliko? Wachona. Mukudi anoka. National FM radio. Halo. Hello, Omari. Makadi. Njumurezi. Nani ni mkoma ngu. Nduzora nani? Udara mashoga ti pa mandare. Munanzani? Mashoga ti. Mashau. Muri kumandare ni papi kwa kuti gango ero. Kwete kutofura Rusinga. Kufura Rusinga? Kumakwenda kuchimandao? Kuchimandao ni kwa kumberi pananzi pakamanika. Pakamanika hapa? Right baba, right. Tauright inzo. Nakona chichirongwa chenyima tugonera Omari. Matapirwa nei mimi nasi? Nakiwa ni adzi wakanzi nemurume sezvadzakenda kubasa zvekuchinja itori pamba. Hausi kudzvanyirirewo? Kwete pane zvanenge aona. Zvakafanana ne? Zvafana nestatement yandazotanzi haigona kutamba mberi pavanhu siririzo. Handiti iwe pawakamuone papo anga asingatambe siririzo. Handiti siririzo ndo zvakaita tumuchive. Pamwe kunenge kuti kutanga apa saka anozoona kuti pamwe zvinonyanya anogona kuzotorera mukadzi. Mungatorerwa mukadzi nekuda kuti mukadzi atamba chero bva angotorwa. Unenge wanyanya uchiva unochiva kutambe reka unochiva chiso chemunhu. Zvinosiyana manje mukoma wangu. Wanochiva kutamba wanochiva unochiva nezvinero. Imimi mukachiva kutamba unofunza kuti anenge achizotamba kumba makwe. Anonzobati ndati ukamuchiwa kutamba unofunza kuti ukamutora ukaisa mumba mako anenge achitamba here redhiyo. Anenge achitei? Ndati kuti vanhu tinosiyana manje umwe tida kutoshaura kuti pamwe togona kutorera. Ndati imimi mukachiwa kutamba kwake munenge kuti mukamutora mukamisa mumba unotambira mumba here? Kana. Azitambira mumba. Vaita basa. Ngoma wangu.
Ayayaya, vakaipa. Right. 0713938538. Akuti achimwe kuti Mulungu akudalitseni chifukwa tikuphunzira maphunziro ambiri ndine abambo aMustafa panyumas apo. Zikuenda bwanji abambo aMustafa apanyumachi. Zikuenda bwino akuti atiuphunzira zabwino phera kandi program yathu imweika. Zikomo kwambiri achimwene ndayamikana ninso. Ngati mukuyamikira. Khala chinthu chosangalatsa ndithu. Right. Ready hello? Hello Reverend Umari. Baba. Makadi. Ndipo makadi ozvirise. Muri kutaura naMbambe kwa Rusape. Mukoma Mbambe kwa Rusape muri papi mimi? Mbambe kwa Chitswa. Kwa Chitswa ko right. Estandi. Mapinda mkoma. First time kupinda Panesta FM. Serious? Serious. Aiwa, nino ndazvifarira izvo. Ndinofarira chirongwa, ndiri muchirwere chirongwa chekambare mimhano. Amujambi here? Handijambwi, achokuvandumisiri. Izvo zvindori kubasa ndakatoteerera. Take naro, waya. Aiwa, ndizvo. Manakirwa nei nhasi? Nanakirwa nenhoroondo yaefeti mujuru. Ndiwombokutika, ndekwa Rusape. Eka ndekwenyu, kana nhasi atiriko, nhasi tapinda mugadheni menyu. Even last week, kwamaitaura nezvamasha munhu really enjoy. Makatapirwa namashawo? Dziri simbi dzebasa ka? Simbi dzebasa. Handiti ka? Uye munhu ndakafarira kwazvo waimbi. Anga nehondo akarinakisa kwazvo. Uyu munyimbi akaimba Karek. Prince ne. Makanakirwa nei pana Prince ndai? Kubatanidza mhuri. Aibatanidza? Mutindi aibatanidza mhuri uya. Aitiona kuti munhu anotambura mufamily mawo. That was good. Aibva avharidza. Uya aigona uya. Handiti ka? Ndikazone kuti anesitotisa Solomon kuzoti aipa machineza mabhendi achipedza kubhadhara. Kuemera. Hakuna chakaipa pana vanhu vanodanana kuti ashamati naona macelebrities akatozvonza chakachaka nauyo nanantengo. Kana wawanikwa iwewa mukadzi wemumba uchazodhesika. For example, uchibvonza chakachaka wana nanantengo. Murume hatadi kuti we exposed to the public. Saka ndo zvakadaro. Handiti ka? Brenda fasa akambororwa futi zvikaramba. Brenda aramba akadini ini aundibvise pastage. Aiwa makwikwe. Thank you mkoma. Ndatenda zvikuru kwazvo. Thank you so much. Nice one mkoma wangu parusapi ipapo kamwene usiku unotapira. Hanzi kana ndakakuwana uchitamba unotozo neta uchitambira ini mumba mangu ndi Munyaradzi Shepherd Gariwa. Pateno wati papo. Shapiro. National FM radio. Amado watiriri nguwa tsuzo pana 4 minutes past 12 pa National FM. Hello. Zive. Baba Makasimbe. Hello. Makasimbe baba. Ndafana napinda muchirongwa nazo. Mapindawo. Ndapinda mali. Ndime ani mimi? Donzi Innocent Chiboero. Vachiboero muri kupi nasi? Ziko murewa. Papi kwa murewa? Manzi kwa Mstan Parodzi. Parodzi? All right, Parodzi apa. Aiwa, zvakanaka mapinda tiudze etinzwe. Ndanakirwa nechirongwa nezvamujuru izvi kuti anorambidza mukadzi kutamba ye ari akaumonera ipapo. Anga asingadi? Hello. Anga asingadi? Akanakirwa nekutamba kwaita. Saka haachadi kuti nemewo munakirwe. Haachadi kuti vamwe vanakirwe nai. Yes.
aiwa kuvanhu aifamba kungomurege achingotamba achingomuonera zvezvakanga aiwa zvakanaka mukoma maita basa imimi